chokutanga chinozima foni dzedu. Kune vanenge vadaizwa vapinda mukati umu, munotaura nomuromo chete, kwete kushandisa maoko, chiri kutaura muromo nomusoro. Kana kuda unongedza zvako nomusoro. Une nguva yekutaura yakakwana, hamudairani nemazwi mukati umu, zvokuti mumwe kana achitaura iwe watanga wakuda kutaura zvako haubvumirwi. Ende hamuchembiwe mukati umu, tauya kuzoyananiswa. Tanzwanani? Varume ngatisimuke. Ngatigarei pasi. Maoko nomuruoko. Right, vanenge vadaizwa vanouya kuno kumberi. Otilia Mashonga, muripo? Lawrence Chikanda, someone have not. Lawrence, uri kuvaka panzvimbo isiri yako. Uya kudaro kwashiri matombo kuzopedzerana. Nyaya iyi yana mafakazi ako ose pasina kukundikana. Oti ndonya yao kama mara ile kana zawedzerwa kana zosana mara ndara katera upita kuisra inini ndakaona mwana akachivaka amaji ndakaona vachivaka omira muri pamberi pake ndikaza ukatani inini ndakaona vachivaka vavaka ndikabvunza mwana kuti ndakapatiwa nani, zvikanzi ndakapatiwa nababa. Tikati ko baba vanokupai sei kupai mugani pakaganhurwa kudhara, vanokupai sei pari pedu pamashoko. Akati ndakapatiwa nababa kuti ndivake kuti ndipe. Saka inini manje ndokuzwa kuti tikataura kakavadza ndokuti muganhu uyu wakaiswa nana kuti vangu vachiri vapenyu ana Mashonga vachiri kutonga. Saka waiswa muganhu ndibva inini ndaitaura ndikaparima panhu ipapo for 3 years. Ndibva ndapasiya apasi kundibhadhara zvaitava kuti titororima kuti apasi kubhadhara. Ndibva ndakasiya ndibva ndakakunyika ndibva pazorima mabhudhi vaMashonga vainzi ziso ranga arisapo
akuparima asasakwanise kuendako akaparima for 4 years vachiparima. Gore rakapera iro rirapera rechikafu chatiri ichochichi ndopapasina kurima. Amaiguru vakati ndapatadza kuti ndamunhu hwana ndakuda kungorima pachipakati. Saka ava ndopavakauya vakuvaka munovaka sei munzvimbo yakatorwa pane tovane mugani. Saka indakaona kuti handikwanise kutaura navo ndokuti inini ibhuku nderababa vangu indawechikadzi vanogona kudhiverera kuti hatitongonechi nemukadzi. Saka indakati inini handisvikuti tiregai ndiende kune vanogadzirisa nyaya iyi tigadziriswe mugano uripo. Mugano wakaitwa 2007 mugani iwoyo kubva pana 2007 papa chingoshandurwa ndokuti ndopanopinda neraimire kwamashoko. Saka inini ndakauya ndiri chekuti kana ivo vari sabhuku aiwa tinoda kupaniwa toda kupuwa mugano sabhuku nasabhuku topuwa mugano nachifu ndemamukandaka ini muri sabhuku iri mamasabhuku Mugano yakaiswa nasabhuku hanzvadzi yangu mukuru akazoshaya. Saka zvamuri sabhuku ini amakanzwa kuti uye akuona apa vakuende vari edza here kuti uwitirani unzwisisani. Handina kuvadana nokuti pane pautundokatarisa hamupinda kutarisa chete hai indotoziva kuti hataipindirana paiteta noisi. Amaita ndauziva kuti pakaiswa mugano pane vakanga varipo here pachiiswa mugano? Varipo mukomana achicherera mababa. Okay. Right, Lawrence. Nyaya iri kutaurwa namai unebvuma here kana kuti unoiramba? Tangamira handiti irambe tinzwi. ndakundanga muchiki inini ndakapinda ipapo patigere iye zvinezvi baba wangu wakapinda 1960 ndichipinda zavo ndibva tapuwa ndaiganurana naamaiguru vavo vanova ambuya vaonzanatikuti ndevandikaganurana navo ivo vanga vari kwavo vamashonga vavo vakadzi vatatu. Saka tagara hondo yakaita zvikapera zvikafanana ndikadzoka ndikagara inini naamai vavo ava vo vakanga varipo naivo amaikuru vacho ava ukwamakoko veshumba vanga vasipo vakumakona vo vakazoziva hondo ikapfirirwa yapera hondo ndikagara netembere dzangu vaitumo inini semwana wavaka zvaita saizvozvo vakanga vakuda kukomba vemba yeshumba vakuda kukomba ndibva auya mwana asina magama iye zvinezvi akafa ndibva ati muzvikuru ine ndauya ndakuda kukomba mamwe ako saka ndoda kuanogara mushamatesa atesa ndibva apuwa ndawirana navo ndibva tavakafanira kuwana mashoko baba vavo ndibva tagara magama asikategereza asumuka ndibva aenda kumachurufu ndibva tasara nemataka. Saka apa pavakanga vachivari kugara ava sabhuku wavari kutaura akaenda ine ndiriwana muiri ndakatozopindaiziva zita iya paakauya akazoya ndobva vasvika ipapo takakavadzana nakuwataura ndikati aiwa kuti kwangu nasabhuku mamwe akauya akati iwo kana wadambira sabhuku ukana wazokutadzirwa unoenda kuti ndipakaurirana ndipakagara chimusoro ndebvaka mudhunduru rangu nanhasi mabvundu acho aripo ndebva zvanzi mugano dhundurira hauchayambuka uchiendawo ndebva sara mutsetse unobva kubva kwangu uchikuya kubuda kuno zvokuti vanga asipo vangaenda vanonze vanga varoorwa kwavakanga varoorwa vakazodzurwa vakaenda kwamusengi ndofunga musengi unonziva mukomana ari baba ava vandevemba yacho musengi amai vake ndo vakuru uyu ndegotsofu tumba mwana yacho ine ndobvatagara. Saka pakatangira nyaya iyi okuti mukomana mukuru wavo akatema patikapuwa baba pavakapuwa vakaviga hanzvadzi yangu akabereka 1962 akafa 1962 patova nemukuru wakura ndaida
wakari ndikatamai shure muzukuru marinda abadi abatema nanhasi mutu wacho uripo kana vasina kukuziva marinda acho aripo vana vangu ava vatombobaziva 64 ndichitastandard 4 avava vakati shoni wava mutaurira here ndikati shoni wari petu angadai atori ndimadema akasiatikati imi muzomutaurira ndamirira kuti titasangana nekomiti tizotaurirana ndovatagara next thing ndakazoona purisa abuya kuti iyane 40 dollars handina kugara nedare remusha havana kumbondidaidzira umwe masabuku kuti tienzaniswe saka pandikauya paya ndanga ndakatongodzimira kuti nyaya idzi dzingadai dzikataurwa kumusha saka inini ndauya avava havatomboziva vanhu vanotoziva munda iwoyo vasiri ava vana sabuku wavo vana mufundisi wavo ari papa anenzi nechombo mukamudaidzana nokutaura handina kuda kuti ndiuke vamwe vanhu nekuti vakazotaura vachitaura nezvangu anogona kuti ndakataura vakataura nevamwe vakataura va ndozopora saka nechombo aripo nemuzukuru wavo ari papombei ndowandaigandana naye varidzi vepamba pacho pavari kuti musha wari pakazouya mukoma wacho waakuisa waya ndezvandoziva chete chandanaa imi vamuchikanda mati nzvimbo iyi pakambosvika masabhuku nzvimbo iri kunetsa iyi vangani masabhuku mangani sabhuku akauya aripo wandoziva ndivamutatika vai vasinganzwa ndivakauya ipapo vamwe vacho vakafa hapana vamwe vanga varipo here pasvika masabhuku anga ini neanabhuku vavo akanga aripo akaiti baba mukoma wavo akaripa masabhuku vaiuya kuzouyananisa apa pasina kana vamwe makomitis kana vavakidzani aiwa 19 tichangobva muhombe apa nemakomiti aripo ana mudaramaniwa akura zvokuti right pamusoro baba munda iwoyo mumwe wandangoziva wandoziva kuti angangoziva kuti munda uyu wakamira sei takapfekerwa namatiiwa nanyawo ndivanga vaibatsira vaipedza apa tingamaisana nezvakawanda teda kutangataza mwana wemakamupa kugara rini chatoziva but mishonga yakapera pasendekandika kuchivakira toda kuziva manje pamuri kubvunzwa nevava kuti akakupei anga aripo masabhuku ndanani muchitaura mugana yamukutaura kuhondo chiko nguva yese kubva hondo yapera pane makore mangani kusvika nhasi pamaze pamusikana uyu sei manga musingapakisi munhu mwana mudiki munda wendatombe saka ndakutaure kuti muzive kuti muda wangu unogona kungodaidzira mufundisi wavo ari papa anonzi life nechombo ndaitouya vachirima muda uri wangu ivava uyu mukomana uyu baba wake ndaitorima uri muda wangu mukoma wake mupurisa ari mukatomufonera nomutaura kuti chokwadi tairima ndindandi nemombe ndaivarembera sabhuku wenyu ndiani vamuchikanda mashonga ari kupi sabhuku pakafa ati sabhuku vari kupi handisi kutaura zvaakafa tangobvunza kuti sabhuku vari kupi sofa ndesaka ndada kukutaura kuti pakafa john aiwa hamuna sabhuku aiwa tinarika ndida ndozvanduti ari kupi ngopindure kuti ari kupi ari kumba kana kuti ndiyeyo ndo sabhuku venyama okay saka pamakagadza mwana wenyu makaenda here kuna sabhuku vakasvika panzvimbo nekomiti kuti pandikavataurira vachivataura nyaya vakatondibvunza kuti makanditaurira here ndikati muzukuru wenye ndikutaurira ndichiziva kuti munda mani handinamboziva kuti zvingakore kumuko kuti vatopindirira imi mangonovakisa mwana manje ungovakisa pasina sabhuku ndizvozvo munda menyimo pasina sabhuku nokuti munda wenyu musha wongore kana wamira sabhuku asingazive kuti pane musha wakuvaka ndizvo ndozvamunoita kumarura ndangotedzerwa ivo vakavaka pavakavaka jona aripo vakangonovaka mumusha mavo vakangonovaka mumusha mavo jona aripo imi vanga muri chii ipapo mamuri sabhuku here muri manga muri komiti ava ndibva vangovaka ndizvo neamai musha mangu nanatozangu vakati ndemuvaka
saka indainoona simaseisabuku ndiyanditi anzanzi indauvaka pase zvakataurwa nababa vedu kuti kana uya akaenda akadzoka acharoorwa achadzoka asi uchamupa kuduka ndibva vandipa kudogara pasiri padongo vakati usaende kudongora namai usaende padongo tsvaga pasiri padongo ndibva tatsvaga saka ndaizoenda kunovasungaiovaiovaidzire bhuku. Saka uyu mwana akavakisiwa munda menyu munda mutingangoti iraini repamashonga raini panopinda neraini repamashonga ndichinobuda ndichienda kwana Makuvatsine. Ana Makuvatsine muganho ivanomuziva asi havachagoofa asi vakati kana vari pagiraundi tinopinzirana riraini baba vangu vachiti izvozvi kana vana vangu vapera isisi mufamiri medu vakomana vange vari 15 vasikana 7 vakati vana vangu kana vasakwana vanenda miviri yerodhi yandiri parizviro yandakazonovaka ini yakazonovakwa mumisha nevangu ndokuti uku havakwani vakomana 15 havasiwo kutanga. imi makamboshandisa here pavakwa ndakamboparima for 3 years ndatouya 2012 patotora ndaparima ini pamunda ipapo painotova nemugano panotova nematanda nemugano unotoratidza kuti atipfuure kuenda uku wakaiswa right. Atinzwe mukomana masuri mawitness agarayo ichokwadi chikutaurwa ichi munda iwowoka taitova nenguva pandichiri kuenda kuchikoro tichingourima pakaiswa mugano wacho ini ndakanga ndiripo sekretary anga ari Makuvatsine akanga aripo patikacherera mapango yayo nemadhara tinoita mugano kufamba wakada sei kufamba wakadai vari kuenda nemugano apo asi akazona sekuru vakuita sei vakuyambukira kwedu koko vakuisa chi vakuisa mwana wavo. Okay. Vari pamberi pacho makumbotapo kutsiurai munobhadhara atoramba chikutsiurai baba. Inini ndakauya kunoku ringa 2019 kumahororo takangosvika pamunda papo pachingorimwa nyama yemashonga handina kumbobvira handudzawo kuti pachazenge ndepamutyanda kana masabhuku ana sekuru vangu vanga variko kumashure havana mbonge vandudzawo kuti vaarea akandiri pamutyanda taingoparima tiziva kuti ndepabhuku mashonga kubvira vakangoendawo kuHarare ndopa pasina kurimiwa funga igore rakapera paseri papa pasina kurimiwa kubva pese apa ndaingoziva kuti ndepekwa mashonga takatozongoshamisiko paneuve pamutyanda vakuti papawo asi panotori nemapango aripo anoratidza kuti vanoperera pezitoperera tichienda pandokwanisa kungoziva iniwo ndingati ndane makore anosvika 15 ndatanga kugara mumashonga tiri muzukuru wenu amai vari pamberi ndiumai vangu nzvimbo ndakasvika ndichishandira hanzvadzi yavo anoti ndiyayakasapota ini ndayakarimira chivakuhera kwemakore ese ekudzamara sabhuku vaita sevashaya mudzimai wavo vakasara ndichimurimira dzamara padzo kupinda chirwere chemombe chakapinda ngati mbupo wakazomira kupaishandisa nokuda kwokukurawo futi ngati makore anofana kuita kana maviri asingapashandisi zviro zvakangoti netsoone kuti achudzi ngati ndo maziko aita pamuchikana pakurimwa kwaitwa pamunda apa pamagadza mwana wedu makore ari kutsanangura titsanangure zvazvakamira sei manga muri kuti inini kana pahonda handina kwandinoenda ndaitorima pamunda ipapo airimofti pamunda ipapo chirimofti pa munda iwowo wakatanga uchirimwa nababa vangu baba vakuenda ndepandikakumbira inini kuna mashonga ndikati ndoda kusara takasara tiri vatatu inini nevakoma vangu vaviri inini wechitatu saka ndiri mumusha mababa munda wangu wandikapuwa naamashonga munda wangu wandikapuwa naamashonga ndio wakatorwa vakapa muzukuru wavo ari kutaura mukabvunza hanzvadzi mukoma wavo amai magama vapenyu
ndezvandiri kutaura kuti munda wagara uri wangu. Munhu anogona kupupura wandinoziva achiri mupenyu ndidhopiya patikapega madhunduru kuma-70s wakapegwa uri wababa wangu ukasara uri wababa vangu. Ndambobvunza kuti mune vafakazi here mukataura tambo napa makutaura zvemunhu asipo munda saka ufakazi wacho tinohuwana kupi? Aiwa, kana vachida kutora sezvo vari ndabvunza kuti imimi takubvunza kuti mune mawitnesi here kana kuti vafakazi mukati aiwa handina ndinongori nemwana wangu wandauya naye apa makutaura vanhu vasipo isusu uchapupwa tinohuwana kupi iye munhu asipo especially kana dzidze maboundaries tinozonopedzisira kuground kwaane vanhu vemuvillage tichibatsirana navo manje vachitiudza chaizvo chaizvo kuswe kune vamwe vanhu vakuru vanyatsoziva history so twatenda kunodaidza ikoko kuti atitsanangurire kuti apa ground apa pakamira sei. Changamire inini vandauya navo vandiri kukutaurira vakangofanana nevanhu ava vari kungondirambira. Inini handigoni kungonotora mumwe munhu ndandine chokwadi chokuti vachataura kuti zvakamira sezvo vari kutaura zvasiyana. Saka ivo kana mukoma wavo akaita sabhuku akapinza vanhu jona akafa akatora kumafuro akaisa vanhu avavo kana vakuda kutora Changamira hapana zvakaita varegere ndakufamba pamwe chete imimi atirege kuti sabhuku akafa makutora advantage kuti sabhuku afa uye asi kaza mapango arutaurwa nomukomana uyu imimi makacherewa mapango emangu maita zvakanaka pandikapa Evans Mashow handiti ndikumbira kuti ndimenzwe ndipandikaita mapango ndikaisa waya nanhasi munenoiona waya yacho dzimwe dzacho dziri ndaitira kuti mombe dziregere kusvika dzichiyambukira uku dzavo inini dzangu dzirege kuyambukira dzichisvika uku. Munda iwowo dhunduru rimwe chete rinotobva pamushuma rinobuda kunze idhunduru rimwe chete zvaiita vakuru plus inini handingagone kwekuramira fanika zvakaita mudharapita ndakatadza kumurambira nokuti akanga akura sababa. Saka inini handaigona kuti baba chiende munorima fanika uku kwavari kubva ndakangoti baba chirima apa papa chirima muninoi nokuti nyika ikure ndizvozvo vanhu tiri kuwana tisitowana. Aimi makaona kuti mavada pamwani wenyu makaenda pane ganduwa renyu 1 makanoshedza sabhuku yako ndafunga kupa mwana wangu pokugara ndozoita sabhuku uyu teneinga sabhuku ndechekuti kana riri ganduwa rakaita zvakaita bhukurai pada munomuisa uko anogandura nemumwe munhu vanoitira zvipfuwo masabhuku kana mukurisa zvipfuwo zvakazvitsike mbeu dzemunhu ndozvamukadai makaita makaenda muona sabhuku pakadai pasina kutaudza mubesa mupractice pakadai makaonesana makaisa mwana wenyu muganduwa renyu kwete kutora unomisa munzvimbo yenyu kana pane imwe nzvimbo inenge yakasara yakaita sepabheyasa hapana ndikokuenda maenda kutakuona sabhuku ipapo ndikupanzwa ndati gandiwa nderapo. Saka ava kana vakuda kutora Changamire ngavatore avo ifa rirwiro. Inini ndakaendawo kuhondoka ndairwira munda ndewababa wangu bhuku ndira baba wavo. Saka kana vakutora ngavatore avo. Amuchikana amugadze mwana wenyu kuita kunge sabhuku imimi kana muine nzvimbo yamuda kuti mupe mwana wenyu unoenda muna sabhuku sezvikutaura sabhuku yosvikapo nekomiti kana sabhuku vaona kuti pakakodzera kuti pagare munhu pogariwa kwete kuti ngogadza imutadzi ndakateedzera yezvaakaita. Saka imimi mumwe akauraya munhu imi mouraya nekuti iye auraya. Inini ndakavabvunza ndakutaura kuti pavakatema miti ivavava ndepandikaenda kunotanga kusuma nyaya yangu kwavari. Ivavava kudai ndakakoniwa ipapo ndaitarisira kuti vaidaidzawo komiti. Makavasuma vakauya paground? Havana kuuya paground, vakangoti ndazvinzwa ndikumba kwavo ndigere. Vakati pakachituru ndikagara ndikavataurira tikapedza nyaya iyoyo. Handiti havana kana imwe nyaya yavakambonditaurira. Saka tikavabvunza vanopupura kuti vakakupa mvumo kuti anogara? Ndati ndivava vandaitaura navo kana vasi ndati tikavabvunza vanopupura here kuti vakakupa mvumo kuti munogadza mwana? havangapupure nokuti ivo havana kundipindura vakanditi vachataura nomuzukuru wavo.
saka mhinduro yacho yauya ndeyekuti ndagadzwa kuno kudare chete makazozviita sei mimi musati mapindura changamire ingandokutaura kuti mugandiwa ranga saka inini process yacho makazoifambisa sei musina kupuwa mvumo ndepandikuti gandiwa rangu iro ramutsanyaya nhasi raita rei pano saka inini ndasarenda ndati aiwa ndakundikana nokuti inini kana vada kutora ngavatore havo asi nzvimbo iyoyo ndiyangu baba regaiti tikaswerere nai tatora tikurudzirane munondizvikuti musatora ati pane chikuni ndezvedzinza ravo zvemhuri yavo zvogadzana kwavo kusabvanditika imamupinde kumba kwevava varemekedze handiti hurumende iri kuzviziva purezidendi vaizveri kunochi masabhuku chikazi handiti imi muchasori masabhuku wani endei pasi pano pamaya ndesabhuku akonotora zvivane chekuti sabhuku zvevandike akafa kati wavo wechikazi ndiye sabhuku wenyu yamai vava chamunoita chese kumba ikoko endei muna vatauri shumba ndanga ndichida kungotaura nyaya ndataura kuti ava vanga vachitondibvunza havana mukabvunza sekretari wacho neuyu muzukuru wavo vaipapa vaiti wai vachinditi mugani waifamba sei zvaitaura saura wavo ichavataurira inini handingagoni kuvataurira mugani wasabhuku ava nasabhuku ava inini ndisingazivi kwakundibvunza kwaya kuvimba neni apapowo zvavapinda zvavafunga handichazvizivi saka inini ndataura kuti inini pasi aparigirwe inini ndaneta ininiwo vakundikana neni pamusoro idare inini baba vakandibvunza ndavandipa nzvimbo uri kuda papi ndakati pamama kapamukoma kureva ipapo mukoma edi ino vanova vakuru panzvimbo pacho papo panga patori nehuku kudhara yemukuru ndobva ndati handiri kuda pamukoma edi baba ndobva ndiratidza vaka apa ndaenda aiva mbuya vangu apa vakandibvunza ndakati ndakapipiwa nababa baba vakatoti makataura navo vakakuudza tione musikana gogo vakati kana uchida kuvaka uchauya zvako asi ndiri kuda mutero ndo chinhu chandakapedzerana nambuya ndatenda zvakudaro amai avo ndisabhukuka uyu ane kakudheerera kuti handingatungwe nemukadzi sezvo ambotaura paya kuti ambuya vakatomborova vakadzoka ndomaonera tenda kuita manje kuti uyu ari ngota kakusaisa munhu wechikadzi but mukadzi uya ndova nepawa pane vanga varimo manzwira amaitawo nyaya yechitsanangurwa pamwe pane pamunogona kuti taureba ndachida kungobvunzawo kuti kosabhuku vakazoti ivo vari kuda mutero sei panzvimbo yavanoziva kuti yanga isiri yako pamusoro zvekutera zvanga zviri zvekumashure zvakaitaura zvemusiwo yandakumbotaura kana nenduru ndakamutikana uchida kuvaka muchauya ndaitomhanya ine pandaitobva ndichitomhanya chitoikati kana uchida kuvaka uchaita sei uchauya saka inini kuvaka kuti ndizokuti ari kuvaka bhariyani ndakatongoona painozvii ava pavakauya pavari kutaura kuti vakauya vachitaura muti iwo imva ndati ndichatumira mukomana uyu ndakamudaidza ndikatuma uyo ari pasi pangu kuita ndikatikudza inondaidza mwana wapavo akauya ndikamuti Luis zvawakaita musuku wangu wakatadza siya muti woyo wakaita sei wakadaro namanje muti iwayo nausadzanuka ndibva ndatongopedza naye ndikati handiri kuzviona futi akati gogo ndazvinzwa ini ndaifunga kuti zvauri parefu hauna chii hauna problem tikati aiwa wakatadza dai wakauya wakandiona kana kuti dai wakabvunza kuti izvo apa pandingatemere ndibva nyaya iyo yangopera ndenyaya yavakauya nayo yanga iri yemuti yanga isiri yekuvaka ina handigoni kunyepera munhu naye vamumba muchikanda tibvunze vakomana vati pane laini rewai inowirirana nazveno
bango ravari kutaura vakomana havazivasi kuti mukoma wavo mukuru. Aiwa. Ndatimuwirirana nawo kuti vakomana kuti takaisa waya. Waya ndiyangu changamire saka ndataura kuti vakomana vakaona waya iyi ndataurirana naana. It's fine. So even mwana wenyu ari kuside ripi waya. Kundengo waya. Apimaona. Ndakapuwa stand murokesheni ndakaisa jurawo. Ndozobvunzo nezakati kuti kuti. Ndipandanditi changamire inini ndaimboita paukama ndichifunga kuti inzvimbo yangu. Ndipingirani chero chacho. Ndapuwa stand yangu ndaisa jurawo. Andijurawo ndinoisa mune mapoinzi angu mandikupera. Changamire. So achikana kwamakaisa mana apusi kwenyu ndikuya namashoko musikana dzokera kumwaya baba wako ndinonzi Eva Nice. nzvimbo ndeyi ngamiri kudhivhebva zvese zvibadika adzokere mwaya yababa vako uyaimusaini namuchikana ndizvo zvakanaka ifimba ndakuconsidera kuti ava vakaisa waya which means pari kuperera chi yadhi yavo then mwana wavo zomupa futi after chi yadhi saka tarizongoona kuti no kuserwa kusisiriwa kwavo because kana munhu wapiwa chinhu chako akachifenzera unozoendirei kuseri akusisiri kwavo yastate land yanzvimbo yasabu